Guys, inini social media ndaitadza ini. Vanhu tinenge tichiudzana, hey, usapinde nemoyo. Hey, haupindi nemoyo. But ndinozongona vanhu vapinda nemoyo ini. Kana nai guys ndoda kumbobvunzawo. Paya panotukigwa navana paya kusiri kupinda nemoyo here. Patinenge takutuka vana paya, kana takutukira navaya kupinda nemoyo ka. Patinenge takuudza na sensitive things pakutukana paya. Hakusi kupinda nemoyo here. Ndona sokuti kupinda nemoyo ini. As much as drama haro tinorida si pani pamwe pokuti ndinozonyatsa kuona kuti apa tadhipisawo apa tapinda nemoyo zvinenge zvisina kunaka. Munombozati pamadrama ese anoitika pasocial media tinoita aya guys. After social media there is life. Do you know kuti after social media there is life? Real life kwete iye pasocial media yamunenge muchiona yekufadza vanhu guys. Anditi maona. So inini chinondinetsa ndechekuti kana paine vanhu vane double standard pani pasocial media, ma-content creators, ende mugare makazviziva kuti tine double standard dzakapenga ende dzakaipa. Mugare makazviziva izvozvo. Tine double standard because it's all about content ende kutsvaga masters ende kutsvaga mari. Mugare makazviziva. One content creator noyaro kudza kuti ani uri hure zihure. But tikanotarisa iroyo hure. Iro ritoriwo hure anamborana nemurume wani. Rakarara nevarume vakwana sese kudzwa muti hure. Kune ndikira zinokudza kuti zimvana. Asi ukandasana iyo imvana. Tisi tiri mvana. Muroyo pesira zimuroyi. Ndeupi content creator asingaroyi? Ndiudzei content creator asingaroyi kuti ndeupi? Maroyero ndiwo akasiyana chete. But ma-content creators ese varoyi. Nokuti pane pamwe patotombotaura zvimwe zvinhu zvaunoti kana uri wega ukazosvungoti but chero changa chiri chokwadi chero chikwako uri kunyemba ungoti ndakazanisina izvi ndisina kuzvitaura izvi. Ndakangonyarara zvaizongobudawo wamene. Poite pamwe pokuti nyazoti apa this is too personal. I don't think kuti nesanity yangu kana kuti semunhu akakurawo achibva kune vabereki kana kuti kune vanhu izvi zvakadai ndogona kutaura izvi. Hazvitauriki. Saka tese tinotongori mipengo ma-content creators ese apa. Ma-content creators ese muri mipengo. Munotopenga. Asi kuti mapengero chete ndiwo akasiyana. Level yekupenga ndiyo yakasiyana. Vamwe vanopenga zviri nani so. Vamwe vanopenga zviri beta. Vanhu vanopengesesa zvekunyanyisa. Asi vese mapenga. Chinozondinetsa inini mai ndechekudai so. Imi makantarisa mafanzi. Munenge muchu. Munaka yakati zimvana nemi content creator. Munoti zimvana modzerera kutuka. Iwo wacho ofani uri mvana. Hautorinawo murume. Utoriwo nevana. Hauna murume utoriwo mvana pamwe wakamitiswawo. But uri kuzirira kuti zimvana. Ko mwanenge achiuya kuti zihure. Imafenza kuti zihure strike riyari hariti. Ngaritukwe zihure riyari. But tese iwo wacho utoriwo hure. Hauna kurara nemurume wanga kana kuti tu. Saka ndoda kukudza ikavavadza. I can't with peace. Anomurudza. Ndoda kukudza ikava follower. Zvimwe zvacho. Musati madhakira. Tengai mateso dati. Nokuti pamwe pacho tokuitisai. Kukuitisai chako chako ndokatenge tichikuitisai. Because kana iwe uri mvana, uri kudza umwe kuti mvana mukadzi. Nokuti ndataura kuti mvana. Saka ndisi kuitisai here baba. Andisi kuitisai. Zvimwe zvacho musati maitiswa nesu. Tengai manyatsotarisa kuti apati zvandoda kuita apa. Mai not one because you can't throw stones if you stay if you live in a glass house. Saka sanga zvoda tidhipise fungwa tifunge. Munoti mupindi nemoyo ka but kunyeba moyo vanhu titombopinda nawo pane dzimwe nguva. Hakuna munhu anoda kubatirwa vana, hakuna munhu anoda kubatirwa vabereki vake. Guys, tara chokwadi chero chinzi ndakavengana nevabereki vangu kana ndivafare kana kuti pana ndidi kubatirwa vabereki vangu. Kana ndisingadi kubatirwa vabereki vangu inini chameka shot vabereki vangu handibati. Handiti maona. Handingazoti musandibatira vabereki vangu inini chibatira vabereki vevamwe guys. Double standard ndareva yaya. Hausi ubully here. Anyway, hapana content creators siri bully. Ma-content creators acho ese mabuli ngoti ubuli wakawandira. But team will not follower imi ndimi makanya kupusa because ndimi munonyanya kuitiswa. Ndimi munonyanya kuitiswa zvokutodai. Zvinoita zvinenge sezo tombotesa kauseka umbotesa kana mama comments ofana udhuka nokuseka kuti munhu ari kundituka so. Unotona mumwe munhu akashita kundidarika chalo kuti ripi zimaira kushata riya. Ukanovhura profile picture unosumudza maoko kuona kuti Mwari makanaka, Mwari maite henyu, aiwa zvakanaka, Mwari Jehovha, haleluya, ava vandudza kushata. Unotoona vari mombe rekutokuma chaichifamba.
mombe chaicho iri kukuma ichifamba, but because zvataugwa nomwe munhu kuti kushata newe wakatoshata, but iwe wacho wakandikunda kushata. Wakandikunda kushata. Unotoona munhu achitora screenshot yemhino kuti one mimi wizi munhu rikazode mukaenda kucomment section manovhera yake ndo pamunoona kuti kushata tiri kungodhonzerani pamwe ndogona kutoita nani iwe pamwe ukatondikunda. Ndo zvatiri izvo zvezvo. Hanimaona saka social media unonyatsa kuti haufoka iunderstand and foka inzwisisa, but in all this guys, tine life after social media, after Facebook. Mukaziva kuti ma content creators guys aripo pakutsvaga mari, muchabatsirika. Ma content creators aripo pakutsvaga cash, muchagara makabatsirika ipapo. Anti muri kuona. So handizoziva yangu kuti upinda nemoyo wako, upinda nemoyo arinoshanda kuti arishandi. Hanimaona, but ma content creators aripo pakutsvaga mari. Zvimwe zvacho ita uchizvilimita iwe sedungwa munhu. Nyasona kuti kwanda kuenda apa zvanda kuita izvi asiri izvo. Because kuroiti changoroya tose. Ndichakuenda newe kugomba rangu roroi. Because you follow what I do and what I say. Ndikati jump you ask how high. But you don't know me guys. Kuna mwari kumusoro kudenga kungatina matei mwari. Ngatipfugame tidedze Jehovah. Denga ririko, gena ririko. Kune vasinga believe kuti mwari ariko, amene kuti iwo wakasvika pana pa evolution kana kuti I don't know zvemazinzi propasi kana kuti takazodipa svika sei patiri pana pa I don't know. Pachandinoziva ka majority yedu tinoziva kuti mwari variko. God is there and God watches. Chaunodzvara ndo chaunokohwa. Chaunodzvara ndo chinoputika. Zvinonakidza ndichinyatso kuita ndichiita. But the time will come whereby we sow, we reap what we sow. Iwe sedunga munhu zvidzore. Zvidzore kuti unyatsonzwa kuti pandinovata here after all this. Pandinovata ndikunovata here wopedza umambo. Ndikunovata here ndisina kuona uchiinda kunovata chako uchimuka makuseni usina kana kuzvibvunza kuti but paya pandakazodai nezuro. That means you are a Satan, you are a devil. Go and consult kuna Mwari. Kuti Mwari chenese moyo wangu. Utori Satan because somehow after social media wawe wega kana wakumba kwa kubika kana toa muri yako. You should feel something mune ma comments atinenge tinyora yaya. Kuti but pamwe pane kuti zviri worth it here zvanaita ndinowane ndomuzivere munhu ya. Ndisangana naye here. Why this hatred? Ukaona usina that luvalo. Isivalo. Usina that moyo. Sorry mudikani watosvika pa level highest level ya witchcraft ya uroyi. Ndipo unenge watove. Pa level checha yekupedzisira witchcraft ndipo unenge wapi. Because a normal human being would feel something with but we're going to choose that party pani comment ndambonyora so. Comment inotofanga kushungurudza comment but comment ya boy. Unogona notsvaga wega comment wo delete. I do that a lot of time ndikanyora maka comment kana ndishungurudza so I go back ndono delete. Ndozvinyararira. Because nongonyatsonzwa guilt conscience kuti this is not it. Guys adikanika nangoti ningokuudzai. Anditi nangoti ningokuudzai kuti tikati fare toti tindike. Fare toti tindike. Kune kwatukwenda there is life after this social media. Hatred yanyanya. Anditika ruvengo rwanyanya kupwanyirana pasi. Andi ruvengo bullying yanyanya. Mwari vanoona. And the time shall come. Chokwadi muchengete mashoko angu. The time shall come whereby we will reap what we sow. We have learned within our past mistakes. Takadzidza kuma past mistakes edu. We don't want to go on repeating the same mistakes. Kuneva sativadzidza, don't worry. It will come. One or the other. Inogona kusauya the way yakauya kwandiri kana kuti kuno munhu. Ino yako ino yani pakasiyana. But wega uchanyanza zvati uchitanga kufunga kuti asi kuti ndepaya. Ngatirege kusumudza shamu ya Mwari. Nekuda kwatozviitira zvatinoitira vamwe vanhu. Vamwe vanhu vanovata vachichema. Vamwe vanhu vanovata vachigunun'una. Vamwe vanhu havasi kuvata vachinamata. Kunamata chako chaiko nekuda kwazvinhu zvatinenge tichizviita. Whether tiri papublic, whether takawandira. Because every content creator pa social media pa inyoka. Yakatowandira. At some point, itori nyoka. Ina hamsi kugwa guys. Nongoti gaiti padaridzo ndichidarika ndika masura sekwasikana. Tibazana time pa live andika madiaries. Katimbosangana pa live timbotaura. Muri kuona here kuti date tiri kuita guys. Zvimeso zvakati nas. Zvakati zvikonderera nhasi kudai. Muri kuona ka zviri kuita guys musikire zvakanaka.